Tinotenda ngatidzokere kunzvimbo dzedu, tinotenda nerudo. Hakuna nerudo kuti darikati yese tine rudo.
DJ Tino.
Ndakukumbira kuti pari zvino tingokumbira DJ kuti mushina wakombomira jemutarende kune pamukugonga nokuti hakuna kumira zvakaita sei zvakanaka. Ndingokumbira kuti tigare pasi. Ndava ndikukumbira maMuslim aya akuuya kuti tagara pasi vanhu vachikurukura. Pane musangano vauya pano nevanhu vaya vasina kuita kutaura. MaMuslim anenge achigadzira zvanhu zvavo. Saka ndikukumbira kuti titakure box ridzokere mumba.
ngatende asi ndichikumbira kuti vatauri especially nemusangano uri kutonga wechibhakera cheZANU-PF tiendapo tigongotaura zvinovaka vazukuru yaimutore maruva yaimudzokere nawo mumba. Ngatifambei vazukuru, ngatifambei titore maruva adzokere mumba. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,